Sisimeli makadii. Ndatsvaga zvenhamba dzenyu handisi kudziwana. Ndazodziwanawo dze+44 idzi paFacebook. Sisimeli, ndibatsireiwo please. Ndiri mukadzi edivorcee akangorambwavo, but ndakazoshingirira ndikaenda mberi nechikoro. Zita rangu ndinonzi Grace Chauke. Ndakazoenda mberi nechikoro ndichihasla here and there, ndikaita degree rangu reBBA. Iko zvino ndiri kuita masters. Rubatsiro rwangu rwandinoda baba Sisimeli nderekuwedzerwawo school fees ndipedzise. Ndiri pagore rekupedzisira remasters. Ndasarwa netemu yekupedzisira, saka handinawo mari yekuti ndigone kuti ndipedzise ndiite madissertations. Ndibatsireiwo Sisimeli, ndibatsireiwo. Ndiri kustada neBotswana Open University. Ndiri kugara kuno kuBotswana. Ndandichihasla ndichiita zvekuruka nezvimwe mapeace job. Asi ko zvino hazvisi kufamba. Ndandiri kuti ndigonewo kupedzisa masters yangu. Ndiite madissertations ekupedzisira ndo ariko iko zvino. Deadline musi wa15 ndazama kusenda kuma-foundations yeHigher Life iya yatsitsi nanhingirikini nemamwe naTilda Foundation. Ndo kwandakambosenda, vakati havana mari. Ndibatsireiwo Sisimeli. Ndakasenda yana Strive Masiwa, yana Tsitsi Masiwa yeHigher Life Foundation. Handina kurespondiwa. Ndandichikumbirawo mundibatsirewo. Mari inodikwa chete 5,000 kuti ndigone kutopa apo. Asi mari yose yatinobhadhara pasemester i9,700 pula. Asi ndandagonawo hangu kuraisa 4,000 something. Saka ndandashotekwa ne5,000 Sisimeli. Ndibatsireiwo.